Ndinoitwa Mrs. Tumisang Tabela. Ndini Permanent Secretary wePrimary and Secondary Education. Merit Awards aya inzira inoitwa nahurumende kuburikidza neministry yedu yePrimary and Secondary Education kuti ione vanhu vanyatsosenza zvakanaka. Tichitarisa mukuru wechikoro nevadzidzisi vake, tichitarisa vabereki kubata kwavanoita necommunity yose nehama neshamwari dzechikoro kuti dzashanda sei kuti vaite dzidzo iinde mberi. So tine macriteria atinoshandisa kuti tione kuti chikoro chatinoda sagovernment chakaita sei. Tozotumira matimu otarisa kana tapuwa mazita ekuti tofunga kuti ava vagona zvegore rino. Kana timu yedu yafamba inozouya nemazita emaschools ari kuti for this province kune ichi neichi. Tinopa 1 primary ne1 secondary tichiitira kuti vamwewo vadzidze pachikoro ichocho vagouyawo vayemure zviri kuitwa nechikoro vaimprove. For overall tiri kuti kusava nechimwe chikoro chinosara chiine performance yatisingafariri. Saka tinovarakidza mufananidzo wezvatiri kuda tichipembera neivava vechikoro ichi. Tinovimba kuti zvimwe zvikoro zvinotonzwa manyukunyukuwo kuti zvinoda kuti zvipembererwe zvogotanga kushanda